Edengare seratoshipa hatina pekuanda motirega eretife musarare tofa muba yese yazara nengozi nenyanza yabanguba mananda anonditerera nyachura kana kushatirwa kwenyanza mashawi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarawa munatenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara nyarara zvese zvichanditeerera nyararani tenzi nemweya unorwadza ndokotama kunemwi moyo wangu unotambura mukamundiponese omananda echitema oda kundinyudza ndakufanda kufa tenzi wangu kasika ndiponese mananda anonditeerera nyachara kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarawa munatenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara nyarara zvese zvichanditeerera nyararani tenzi kutya kwazopera zvese zvazozorora nenyanza yazoteramira denga razova pedyo chimiranyi mununuri musandisiyeba ndichasvika kumahombekombe ndizorore ikweyo mananda anonditeerera nyachara kana kushatirwa kwenyanza mashavi kana vanhu kana chinyi mvura inganyudzi ngarawa munatenzi wenyanza nepasi zvese zvichanditeerera nyarara nyarara zvese zvichanditeerera nyararani pasi pano nevashamwari tinozoonana asi zvimwe tine urombo hapo tapatsana hatichati kwasaranyi kumusha wa Mwari kunyikayo yerufaro hakuna kwasaranyi tinofara nekusimbira hapo tapatsana kuti apo Jesu ouya zvetichaonana hatichati kwasaranyi kumusha wa Mwari
kunyikayo yerufaro, hakuna kwa saranyi, kupatana hakutauri kumusha weduyo, asiti chaimba ndwiyo jerufaro nerudo, hatichati kwa saranyi kumusha wa Mwari, kunyikayo yerufaro, hakuna kwa saranyi. Makadiwa tereri, tinokutendai sondo rino ratiri kukurukura tichiendera mberi nenyaya dzemhuri. Tine series yatiri kufamba nayo ine musoro wenyaya wekuti family circle. Vhiki rino tine musoro wenyaya wekuti kufamba kwehangaiwa. Panguva ino tichatsinzinya tiri kunamata tichikumbira maingwenya kuti vatipe munamato wekutanga. Ngatinamatei. Baba wedu ari kumusoro kudenga, tinoda kutendai nokuti you are the wisdom behind everything that we know, everything that we are. And patakudiscussa topic iyoyi, mafambiro ehangaiwa takatarisa mukati medzimhuri. Munamato wedu kuti dai mungatipe zvatisina, mugovhura maziso edu patisingaoni, mugotikomborera sedzimhuri takarindira kusangana nemike chipiri. Mbiri yoramba irenyu pane kudiscussa kwese kuchaitwa nokuti atenda nokora nezita raMambo Jesu. Amen. Kufamba kwehangaiwa ndo musoro wedu wevhiki rino. Tichakumbira vachinyandura kuti vatsanangure kuti zvinomboreveiko kuti kufamba kwehangaiwa. Ipfungwa iri kubva pamhuka mbiri dzakasikwa naMwari, hangaiwa idzi. Mukadziona musikirwo wadzo hadzisiyani, dzinogara dziri pamwe chete. Saka muenzaniso watinogona kutora muupenyu hwekurarama kwevanhu, kuti tinogonawo kuva pamwe chete nemadzimai edu kati nevarume vedu semafambiro anoita hangaiwa. Tinotenda tikadzidza mukati mebhaibheri, bhaibheri soko raMwari rinoti enda kumujuru, which means as human beings nemalessons akawanda tinogona kuwana kunature. Actually the second Bible in nature. Beside hangaiwa pane mhuka dzakawanda Mwari dzaakasika dzinofamba dziri mbiri mbiri. Koita dzimwe dzine hanya dzinoda madzimai adzo. Mukaenda kujongwe sometimes hazvina basa pane chikafu chinonaka chinozipa. Pamwe pacho unotoona jongwe richiita seunge riri kudimburira madzimai kuti adye. Saka pane malessons atoda kuti tione kubva pahangaiwa, kufamba kwehangaiwa. Kana imwe hangaiwa ikafa, maingwenya chii chinoitika? Vanotaura vanotizvoni kana imwe hangaiwa ikafa, imwe inofamba iri yega, inosara yakufamba iri yega. Inenge isisachazotsvaki imwe shamwari nekuti yafirwa neshamwari yayo. Thank you so much. So mama animals oro zvimwe zvisikwa zvakaitwa naMwari zvinoita seunge zviri very religious. Tingataure panyaya yediet, tingataure panyaya yezvimwe zvakati wandei, kunyange panyaya yelove yatiri kukurukura nezvayo. Hadzi double cross, hadzite masmall house, dzinofamba nemudiwa wake kusvikira yafa. Ibvi nyange umwe akafa inoramba yakadaro kusvikira iyo ichizozorora. Saka tine malessons atoda kuti tidzidze tiri kuendera mberi neseries yedu yeFamily Life. Tikadzidza mukati mebhaibheri, soko raMwari rinobuditsa pachena pfungwa yekuti Mwari mukusika kwaakaita Adhamu akashandisa guruva revhu, but pakusikwa kwakaita Eve Mwari akashandisa rumbabvu rwaAdhamu. Maingwenya ndoda kubvunzaiwo, why Mwari asina kutora nyama mumusoro sekufunga kwenyu? Mafungiro angu ndona sokuti Mwari aiva asingadi kuti whether Eve azoti ari ndiri pamusoro pemurume kana kuti inini ndiri pasi pemurume, asi padiwi kuratidza kuti vakaenzana. Vachinyandura, why Mwari asina kutora nyama pasi petsoka? Vamwe vaingatozoshandisa pfungwa iyi sekutsikirira vamwe, kutsikirira madzimai vachiti nekuti wakabva pasi petsoka. Saka sekutaura kwaita maingwenya aida kuti abve parutivi kuti vave pedyo napedyo. Perfect.
Saka Mwari akatora nyama pambabvu paside. Pfungwa yekuti paside maingwenya paside. Mune zvamungade kuwedzera here ipapa kuti why Mwari asina kutora musoro tanzwa mareasons, why asina kutora pasi petsoka tanzwa mareasons, why paside? Paside pastor kureva kutoti kufambidzana. Hazvigoni kuti munhu ari pasi pako ufambidzane naye unenge uchitomutsika. Munhu akaenda pamusoro pako wakamutakura ari kurema. Asi paside pagara chero kutakura chinhu chinotakurwa chikatakurwa paside chakareruka. So pari kubuda futi pfungwa yehangaiwa yekufamba kwehangaiwa side by side. Toda kutenda zvataurwa nevedare vedu. Vedare vedu ava tinovaziva ndo vatakanga tinawo sondo rapfuura nerimwe sondo ratakanga tichikurukura nezvenyaya yemhuri. Toda kuti tende ticharamba tichiendera mberi. Tine mamwe madiscussions atinawo kumberi atichange tichikurukura nyaya dzemhuri. So Mwari haana kutora nyama mumusoro. Zvimwe kudawo mwana namai vangadai vachizvibhosta sezvamataura maingwenya kuti after all nyange murume akava musoro wemba ini ndiri kabhareta kacho. Haana kutora nyama pasi petsoka because vana nababa vangadai vachitsikirira vana namai but vachinyandura. Panyaya yekufamba kwehangaiwa apa hakuna here vamwana baba vanotsikirira madzimai. Kunyangwe risiri ndo danho raMwari kana kuti pfungwa yaMwari, but tiri kuzviona nekuda kwekuipa kwaita nyika nekupindira kwaitawo wakaipa mukati memamarriages. Kune vamwewo vaakutanga kutsikirira vanamai kuti kana vachivaona havachavaona seshamwari dzavo asi vanovaona semidziyo yavo. Ndadzoka kwamuri maingwenya. Tiri panyaya yemusoro uyu. Hapana here vananamai vamwe vari kumisawo dzoro kupfuura nababa? Izvozvo zviri kuwanika pastor. Zviri kuraramika zvekutoti unogona kuona kutoti panapa mai ndo vakatonyora chakanzi mushamukadzi. Ndo vari kutotonga, ndo mai vakasatotaura kuti ngazviitwe nenzira iyi hapana chinoitwa. Mune muchingonzwa kuti takamirira mai but harisiro zano raMwari. Zano raMwari rairo kuti vanhu vafambidzane nemarose avo akasiyana but ari supportive. Marose achona isiri yekutsikirira but ari yekuti functionality. Tinotenda because kune dzimwe dzimba vachinyandura you find kuti kana zvinhu zviri zvababa it's fine zvinonzi ndezvedu, but kana zvaamai zvinoiswa singular, zvamai zvinonzi ndezvani ndezvangu. Mune mamwe kuda kuwedzera vachinyandura? Ndachida kutoti pane imwe joke yakambotenderera mafoni zvichingonzi zvambova zvamai Ema. Ingave imba ndeyamai Ema, mombe ndedzamai Ema, musha ndewamai Ema. Saka baba varipo otozona kuti mai ndo wabata chinyi, wabata musha. Thank you so much. Then imwe pfungwa yendoda kuti nditsimbidzire kwamuri vateereri ndeyekuti Mwari paakasika vaviri ava Adam naEve, it's not half plus half. Ndizvo here nai vedare? No, it's not half plus half, but it's 1 plus what? 1, which means murume i-complete number, mudzimai futi chi i-complete number, then vofambidzana kudaro sehangaiwa. So nyaya yatoda kuti dzumburudze vadiwa vateereri. I know kuti tese tiri mukati mewanano nevari kugadzira kupinda mukati mewanano vane zvinhu zvavanoshuwira kuti zvinge zviri mukati memamarriages avo zvinofadza sezvinoita hangaiwa, because I want to believe zvinoita kuti hangaiwa nemudzimai oro mudzimai nemurume wake vagare vari vese always. It means zvinhu zvinenge zviri kufamba zvakanaka izvi to a point yekuti hapana divorce vangatozopatsaniswa nerufu. Ndo zvimwe zvatoda kuti nanganidze kusakura nekuzunza kuti why zvakadai izvi zviri kuitika kuma-animals zvichitadza kuitika kuvanhu. Remember vadiwa vateereri, takasikwa nemufananidzo waMwari, which means tofanira kuexperience a life at its fullest, because Christ anotaura kuti ndakauya kuti vararame upenyu kwete hafu asi upenyu hwakaita sei? Hwakazara. Saka toda kuti tipinde mukati menyaya yewanano umo. Sekufunga kwenyu imimi vachinyandura, chii chimwe chinoita kuti wanano ive sweet pakufamba kwehangaiwa pamurume nemukadzi? Chimwe chikuru chingataurike rudo. Rudo ndo musimboti wezvinhu zvese. Ukanyatsoona vanhu vanodanana ava hazvikumirwi, zvinongooneka. Zvinoita kuti upenyu hwavo hurebe kana kuti marriage yavo iende mberi.
Saka mufaro kazhinji unokura kana vanhu vachidanana mukati memba. Ngwenya chii chingaitoti marriage dzedu dzive sweet? Tingakundwe neshire here vakomana nehangaiwa? Inini ndinofunga kuti zvakawanda, but chimwe chinhu chinokosha kuti marriage ive sweet i-communication. Kana vanhu vaine kutaurirana vachinzwanana, because rudo rungavepo, but kana pasina kutaurirana rudo rwacho runotofa. Saka ndoona sokuti communication, vanhu vakadzidza the art of communicating effectively, vanhu vakadzidza kucommunicata zvidiso zvavo kana zvinoitisa kuti vaenderere mberi, zvinogona kuti marriage munakidze uyezve vanhu vafambe sehangaiwa. Thank you. Mataura nyaya yecommunication, mataura nyaya yelove, masoko akanaka chaizvo. Hangaiwa dzinofamba dziri dziviri, murume nekadzi, sevanhu muri kuona here tichiemulatawo oro tichitora malessons kubva pashiri? Munoona here vanhu vachiri kuda kufamba vese mazuva ano vari vaviri vachinyandura, kungangodaro kuri kuchechi kana kutongoenda pamatakishop apa, vanhu vari kutedzera here hangaiwa kana kuti hangaiwa dzakumberi? Tiri kutonetseka vanhu vasati vapiwa mvumo, ndo patiri kutoona uhangaiwa hwacho. Tisati tada kuti dzive hangaiwa, totorwisa kuti vasave pamwe chete. Chinozoshamisa ndechoti kana vanhu vachinge vava mukati memba, mazuva ekutanga zviya zvekumashure zvinenge zvichipo. Saka unoona vanhu vachiuya kana kunga kuchechi kana kufamba madhorobha vanenge vari vaviri, gare wozona mumwe akufamba ari pamberi, mumwe ari kufamba achitevera mumashure, gare wozona mumwe akufamba ega, mumwe haasisipo, asi vanhu vachienda nzvimbo imwe chete. Saka zvirikubva zvaratidza kuti pane chiri kukanganisika, hatichagoni kuita sehangaiwa. Thank you. Mataura nyaya yakanaka chaizvo. Vakomana nevasikana vanofamba vari vaviri. Tine imwe nyaya yatakabata svondo rekutanga. Kazhinji unoona uchida kupinda murima, madhikoni otozoti kwamakuda kuenda uko hakuna kumira zvakanaka. But kana vanhu varoorana, madhikoni akuti pindai murima, vanenge vasingachadi kupinda murima. Amenoti zvinofamba sei? Mai Ngwenya, vanhu vari kufamba vese here vari vaviri? Chii chiri kunetsa? Vana mai vanoda, asi vana baba vanosvika nguva yavasachadi kufamba. Vana mukadzi wese, mai wese anoda kufamba nemurume wake. And ndochidiso chinotori palist ye the top 5 needs of a woman. Kuti munhu anotoda kufamba nemunhu wake, but munhu anozosvika pamwe anenge kuita kunge haasi kunyatsofara newe, kunge ari kunyara newe, kunge zvatochinja maitiro achona, but panguva anenge anga achimaka territory kuradzana ndini ndakahwina. But kana pazo pamberi apa akuita muri busy. Oda vamwe vakangoita idzi. Hanzi vana baba ndimi musingachadi, zviri kufamba sei apa? Handisingazivi zvangu kuna Mai Ngwenya, ameno Mai Ngwenya. Chimwe chatinoona, munoona pane zvimwe zvinhu zvinozoregerwa nevanhu. Kana tatiri mumba, munoona kuti munhu dzimwe nguva mapfekero aita nemapfekero akuita ari mumba handizvo zvandakanga ndichida mazuva atakadini, atakazvitanga. Saka pane kakuchinja kanoita vanhu dzimwe nguva havachinei nekuzvitsvindisa miviri yavo. Dzimwe nguva kana mai vazvitakura unozoona kuti mamwe maitiro nezvimwe zvavanotarisira baba, saka unozogumisira dzimwe nguva ufunga kuti regai ndifambe ndiri ndoga. So hangaiwa tombosiyana nazvo. Vamwe vanenge vane pulling socks up to 2 o'clock 3 o'clock riri musoro. So hanzi imwe nyaya pamwe maybe vanana mai hamusisiri appealing, zviri kuita kuti vanana baba vade kufamba nemi. Shuwa takambotaura kune zvimwe zvikamu, kuno mwana nababa wekuti atomhanya atopa yadhe pachechi, haana kana position inoita kuti akurumidze kuenda kuchechi, haasi ticha weSabbath school, and haasi mudhikoni, asatowapa yadhe yechechi, asiya mudiwa wake ari kumba. Sunday vanhu vanenge vato kuchechi, haana, haasi pathfinder director, haasi but ane mapathfinder, you wonder kuti zviri kufamba sei. So lesson yatiri kutora muEden, even pahangaiwa inyaya yekuti ngatifambei tose pamwe chete. Ngatifambei tose pamwe chete. Mai Ngwenya, mune nyaya yamataura yamati chishuwiro chedu madzimai. Pamalisti edu apa pane zvimwe zvekutanga zvatokoshesa inyaya yekuti fambewo nevarume venyu. Ndezvipi zvimwe zvacho? Ndaona songe mune malista munawo zvinoda madzimai zvingaita kuti vafare.
madzimai vakasiyana-siyana zvichiendawo nesetting nesocial background dzavo, but mudzimai wese chaanoda kudiwa kuona kuti murume wangu anondida ende ndiri panumber 1 yekudiwa yachona, because kune varume vaunoona zvatakambotaura pazvirongwa zvakapfuura achinyemwerera vamwe vakadzi, achitaura zviri polite kuna vamwe vakadzi, achivapa attention, achivaitira mutsa, but wake kana asvika pane wake ofinyamisa chiso, haana nguva yekutaura naye, haasi mutimu yake. Kana kanzi asarudze kana chero dei panga pachechi vanhu vanonzi taita debate ngatitei mapoka akanzi sarudzai, vanhu vanogona kutokusiya achisarudza vamwe mai kana umwe munhu. Saka ndiri kunaza kuti ndinoda kufunga kuti need yemadzimai kuti anoda kudiwawo, anoda kuappreciate. Mirai pakudiwa ipa pane nyaya hanzi vananamai vanoda kudiwa vachinyandura idi here riri kutaurwa here kuti vananamai vanoda kudiwa. Experience yenyu munoti kudii panyaya love? Izvo ndo principle iripo. Ephesians 5:22-23 inototi warume idai madzimai enyu. Saka itori instruction, hachisi chinhu chekufunga nezvacho. Saka muchiona kuti pakugarisana baba ndo vanototanga kuda pamwe mai ari musikana asati atoziva kuti baba vanondida. Saka vana mai vakasikirwa kuresponda kurudo runenge rwabva kunana baba. Saka baba akatanga, mai vochiresponda vachionawo nezvavanotarisira kuti ndizveni. Thank you. So kwadiwa vateereri tiri kuti vana baba ida munhu fadza customer, vana mai vanoda kuita sei? Vanoda kudiwa, vanoda kufadzwa. Zvedi research inototaura inoti hakuna mudzimai asingadi kudiwa. Ese maseries atandiri kutaura malessons vana mai vanoda kudiwa. Zoti vamwe vanototanzi nyange mukaita musikanzo wekuenda kunana mai chaiyo vamwe munoti mai kuna baba vari kukudai, vamwe vacho havatange nekupopota, vanobvunza kuti ndibaba aniwa kana vazoziva kuti ndibaba ndikidopa vanosipopota kuti vana ndinyarira, havazivi kuti ndiri mukadzi wemunhu. But hakuna munhu asingaiti sei? Asingadi kudiwa. So ngatidei madzimai edu. Love mai Ngwenya ine zvainoita here kuhealth yana mai? Kana mai vachidiwa munofunga kuti pane zvazvinowedzera here kunana mai? Ndandiroda kutoti nini pastor vana baba vaiziva kuti love it makes a woman stay beautiful because inoita kuti a woman aglow from inside. Ende zvese zvamataura zvemapulling socks anoswera akasunga, munhu anotanga kuzvineglecta kana akashaya ari kumudawo, anotaurawo zvakanaka pamusoro pake, anotaura kuti you looking beautiful, you looking presentable, wagona kubika, wagona mumba mako makachena, zvese izvo zvezvo zvinodiwa nana mai. Zvikashayikwa munhu anogona kufamba achitaura ega, because marriage zvechokwadi ine ability yokubvanyangura pfungwa dzemunhu, because it's a need yakaiswa naMwari yekudiwa. Kingdom yaMwari inotori yerudo. Saka munhu akashaya chinhu chinonzi rudo anogona kurarama iye pachake asisina basa naye, because anotanga kuzvisvora kuti ndofunga problem yangu ndechakati. Pane madzimai amwe okuti newe ukamutarisa unotoona kuti ava mai ava havana kumbonyatsoita zvakanaka, but because pane munhu anomuda anoexuda kamwe kaconfidence because pane ari kumuda. Hanzi inowedzera beauty vachinyandura amenopa energy, hanzi kusmaila. Munhu angova chefu nenyaya yelove amenoka energy. Akapane nyaya ndainzwa in brief, hanzi vakanga vane musikana webasa from Norway akatanga kukwisha madziro akatoshamisika energy iri kubva kupi. Unfortunately pane noise yakaitika usiku, landlord ndobva adiscover kuti musikana webasa anga ane relationship nagarden boy, but what they noticed ndechekuti i-energy yavakaona kuti pane zvaazviitika musikana wemakorobhero ari kuita. So ameno panyaya yelove, tiri panyaya yelove kuti ndezvipi zvimwe zvainogona kuwedzera kunana mai? Amai vakadiwa musha unowa nemufaro. Tunhu twese twavanobata, kungave kubika, kungave kuwacha, kungave kugadzirira zvemhuri, unoona kuti mai ava pano vanodiwa, mufaro unenge uzere. But regai mufundisi ndingotaura imwe pfungwa imwe inoita sekuti kanganisei zvinhu izvi. Vana baba dzimwe nguva vanovhiringa chinhu chinonzi rudo. Pamavambo chaipo vane inonzi infatuation kunyanya kudarika rudo. Hatidi munhu nekuti tamunzwira tsitsi, hatidi munhu nekuti agona kuimba,
kana kumudira kuti anodiwa navanhu vakawanda. Zvazvinozoita kana tava mumba manje tinenge taakugara tiri vaviri takatarisirwa kuti tive hangaiwa. Ndakazonzwa mumwe kuti akazototi agara azotarisa mudzimai akati wakomana, ndiye here mudzimai wandakarora? Ndobva kuzoita kumutsa kuti chimbodini, chimbondimbirai kuti pfungwa dziye dzimbodzoka. Ati munhu, saka panoda kuva careful pakutangidza zvinhu zvedu tirambe tichienda kumberi. Vachinyandiro, ndoda kudzoka kwamuri. Varume vanoita sekunge vanoti madzimai anonetsa. Attention, muri kupi? Foni vada kutarisa. Tingati kusada here kwavari kuita uku? Kunetsa uku mungati kuri negative here kana kuri positive? Mudzimai ari all over, ada kuziva kuti muri kupi, munani, munointerpreta sei varume kuti kudiwa kuvengwa chichi? Munoziva chinhu chese, mataura etikutaura nenyaya dzerudo dzevanhu, but chinhu chese chaunoda, ungave musha, dzingave mombe, unoda kutoona kuti dzakachengeteka here. Nguva nenguva unoenda padziri. Saka kana ana maivo katinoti kajelasi kaya kuda, vanenge vachida kuedza kuona kuti zvinhu zvangu zvakaprotectika here, murume wangu haadi kusherwa rudo rwakada kuti rurambe rwuri paari. Mai Ngwenya, munointerpreta sei nyaya yevarume vanofungidzira kuti vari kunetswa siwo vachitodiwa? Ndingaite godo nababa panext door. Ndinei navo kuti vari kuita nezve vadzokerei, vanonokerei kudzoka vaita sei. Anzi ruchengera rudo, haugoni kuchengera chinhu chausingadi. Kana ndichitochengera kutoratidza kuti attention yangu iri pauri, ndichiri kutonda, kana ndisinei newe kuti wauya nguva iyi, wadya here, wabuda here, foni yangu zvese zvako handichisinei nazvo. But ukatoona munhu aneti ari kuita kunge kufambira pazvinhu zvako ari kukuda. Tinotenda vadiwa vateereri, nyaya yedu iri kuramba ichinakidza ichizipa. So panguva ino tichambotora mafemo topiwa one item of music. Ndawana shamwari yakandida, ndisingazivi akandifuwa nerudo, akandisunga kwari, moyo wangu wasungwa nepfundo, rorakasimba, Jesu ndiri wako ini, uri wangu narini. Ndawana shamwari, yo shamwari yakandifira, handi upenyu bachete, asi akazvipira, zvendinazvo handi zvangu ndakamuchengetera, moyo simba upenyu zvese zvake narini. Ndawana shamwari akapiwa masimba ese, kundichengeta munzira inoenda kudenga, mbiri iri kupenyayo kuti indisimbise, ngandirinde ndisewenze pamberi ndozorora. Ndawana shamwari indemutsa, idinde rudo, ndimutungamiri kwaye, anezero nesimba, kuna iye anondida, ndinowana masimba, korufurunga kurire, ndiri wenyu narini. Na iye anondida, ndinowana masimba, korufurunga kurire, ndiri wenyu narini. Kuna iye anondida, ndinowana
wana masimba kurufuru ngakurire ndiri wenyu narini. Tokutendai vadiwa vateereri tandiri kukurukura pamusoro pezvenyaya yelove, kuti sometimes mukaona hangaiwa dzichifamba dzese, I've never seen imwe hangaiwa ichiti unonetsa, uri negging and the like, dzinofamba pamwe chete dzichiwirirana, pamwe dzichitange dziri kujoborana, pamwe dziri kutaurirana munzeve, you don't know. Ndanzwa vateereri, ndofunga vateereri manzwa nyaya yanga iri kukurukurwa yekuti vana mai vanoda love, and it's very true kuti chimwe chinoita kuti varware, pamwe vane makumbo, vane BP, imwe ireason yekuti vanogona kunge vasiri kupiwa rudo rwakakwana nana baba. Then kunana baba, remember kuti madzimai enyu aya kwavakanga vari kumisha yavo kwanga kune everything. Food was there, magrivodi, whatever. Chakaita kuti vauye kwamuri vaida rudo. Kuvachinyandura, munofunga kuti varume vanodeiwo? Mwari achitotaura mukati meshoko anototi hazvina kunaka kuti munhu agare ari oga. Ndandine mumwe mufundisi wandaimbofamba naye tichiita michato, aiti kumunhurume akagara nguva refu ari oga, two things can happen. Aidha anopenga kana kuti anofa. Kupenga unokuona sei? Unotoona kuti munhu anogona kudzisira bhinzi pasi peaini chaipo, unotoona kuti kupenga kwadini kwatanga. Saka Mwari ipfungwa yakagara atoisa mumunhu kuti anoda companion. Uri wega hazvikwanisiki. Saka varume tinodawo vanhu vekugara navo vanotibetsera tiri pamisha yatinenge tiri. Hatizvigone tega, even kuti tiite mhuri, hatigone kuita mhuri tiri tega. Tinotoda vana mai kunge varipo. Ende zvinopa chiremerera kana murume akanzi avo ndibaba vemhuri, vaine mhuri yavo nevadzimai nevana vavo. Zvinopa respect. Muchaona kuti munhu akakura asina kuroora, vanhu vanenge vachingomudedza kuti divha iwe, vanhu havamupe respect, vanenge vachingomurerutsa. So muri kubuditsa nyaya yehelper. They want a helper, vane zvipo zvavasina, and vane zvimwe zvavasingagone kuita vari vega. Maingwenya panyaya yehelper. I don't know, do you have any flesh to add? Vana baba, ndichida kuwedzera patauro navashinyandura ipapo. Sure, unotozoona kuti kana munhu akasaroora respect yamataura, anopedzisira achifamba achingokwata. Haati chero akabuda asina kupfeka zvakanaka, hapana anomuudzawo, hapana ane hanya naye. Haanawo munhu anoita take care of him, because pane zvimwe zvaasingagoni kuzoramba achiita, ende akazvinyanyisa unotoona kuti pane kamwe kamuraramirwo kari feki kari kuitwa. Aidha munhu anenge achideclare kuti ari kurarama ega, but aine vamwe vanhu vari kumubatsira, but zvisiri pashoko raMwari. Saka zviri pashoko raMwari, munhu nemunhu akange ave nemunhu wake zvinoendeka, because munogona kutsiurana. Chero dzimwe nguva baba vanotaurisa, kana vaina mai vanoti but baba mama akudini, makutaurisa. Ndakamboona vamugabe panemwe vachitaura zvikadzi vedu ndanyorerwa chitsamba namai kuti ndinodini mataurisa. Saka unenge uchidawo munhu wako kuti chero dei uchitaura pane vanhu ukamutarisa unoona kuti ndinotaura zviri muota. Saka zvakanaka kuti vana baba zvinokosha kuti munhu ave neshamwari yake yaanofambidzana naye, ine hanya kudarika vamwe vanhu vanenge varipo. Ungaite shamwari dzechirume but hadzigoni kupinda pese pese. Thank you. Research actually inotaura inoti mabachelors actually pavanongoroora zvinhu zvinochinja, and even financially hazvina basa kuti anga ane basa riri powerful, but akaroora unotoona kuti zvinhu zvake zvatochinja, vatone kabati, vatone stand. What's the secret vachinyandura? Munoona kana vanhu pamwe chete, pane maonero echirume, pane maonero amai. Munoziva kuti murume anogona kutora pani akabikira nezuro akaishandisazve, but kana mai varipo hazvikwanisiki izvozvo. Saka vane kamwe kaonero, wachitarisawo nenharaunda vanenge vagara vangaona kuti musha uri kuita sei, uri kukura, tofanira kuramba takadai. Mambonzwa maingwenya vanga vachitaura pakati mabachera, unoona kunyaya dzekukwata, akabva kubasa aita nungo dzekubika anongoshanyira vamwe vanhu, otoziva kuti ndikabva kundofanira kubva ndatodini badzi, ndatoguta ikoko. Saka unenge usina kurongeka zvinhu zvako, but kana mai vapo vanobetsera zvinhu zvakawanda. Thank you so much. Maingwenya, kuti imwe hanga waifare zvimwe zvinodiwa
vana namai vakawanda vane kunyunyuta, murume wangu haadai, zvii zvimwe zvamungade kubatsira even vana nababa kuti itiraiwo madzimai enyu zvakadai kuti musha ufadze. Ini chimwe chinhu chandofunga chikuru kuti musha ufadze, pastor, every woman wants their men to be vulnerable with them, kuti andiratidze kuti ndiye ani, but kune munhu anenge achingoita act yokuti ari munhu ari perfect, and yet munhu wokuti ndiri kutodawo kutoti let down, ndionewo kuti uri vulnerable, be vulnerable with me, allow me to see. Vanoda chokwadi. Vana baba vazhinji vanorarama nina, vana baba vazhinji vamwe havasapoti vana mai financially. Mai wese kuti ave mukadzi afunctione, agadzire musha, chinonzi musha actually a home extension yemudzimai. Saka andigoni kugadzira musha ndisinawo tumari turi kuuya kwandiri. Unoti vamwe even patiri kutaura pe-financial support, umwe anenge asingatodi kuti uite mabhizinesi, haadi kuti uende kuchikoro, haadi kuti uite kana chii, but iye haasi kukusapota. Vana maiwo vanodawo kuprotectwa, even kuhama dzedu ngavaprotectwa kuti anyatsonzwa kufara. But unonzwa munhu achiexposa mukadzi wake, achimugarira dare, achitaura mukadzi wangu aite, achiudza vanhu aite ibenzi, madi kudzisawo mukadzi wangu kubika, achiudza vanhu vese kuti mukadzi wake haagoni kubika. Pane chimwe chivhidho chaisirikireta chamwe baba waitora tsvina yanga iri mukati memba yavo. Of course vataurawo kukonewa kwamai ava, but ivo vazviexposawo because mai ava vakutoshaya kuti saka ndinotangira papicture kuti vachifamba pane vamwe havachagoni. Saka zvese zvo munhu anoda kuprotectwa, anodawo financial support, kutaurwa naye, kudiwa, kuradzwa physical, kuradzwa kuti uri kutondida, ndini munhu wako. Thank you. Vachinyandura menti mamakateerera here? Pataurwa nyaya yesecurity, pataurwa nenyaya even support. Hatisini kuti varume vakawanda zvinhu zvinoita sekunge zvinoita revolve around iwo, everything. Grease rechibhorani ndo vanoziva, manuts nemabo, everything. Munoti kudini pfungwa iyi? Itori pfungwa yakaipa. Muchaona kuti vana baba vazhinji ipapo tinokanganisa, especially misha mimwe mizhinji yatinoona. Baba ndovega vanoita chitambi, baba ndovega vanoita chikoro, baba ndovega vanogona kugadzira zvinhu zvepamba zvekuti kana bhaubhu chairo rikatsva mai vanotoshaya pekutangira, kana baba wasipo vangatogara murima. Ipfungwa yakaipa. Ngatibetseranei mumba nekusimudzira vamwe. Kana isi tafunga kuenda kuchikoro, tafunga kuita madhokotera, ngatiite kuti vana mai veduwo vasimuke, kuitira kuti kana tokurukurirana tinoenda pasame level. Kana toitawo kana majokes chaiwo, ndikaita joke mwangu anofanira kugona kuriseka. Zvino ndikaita joke rechihuremba vanoshaya kuti joke racho riri papi, pachasekwa ndepapi. Saka tofanira kuita zvinhu zvinoita kuti tisimudzirane. Ungave urwere mumba, pamwe baba ndoucharwara, apa ndowega une chitambi, unogona kutofira mumba nezvinhu zvidiki zvawaigona kubatsirwa mai wakatoresa chitambi, kana nevana kuti vakubatsire. Saka hazvifanira kunangana pana baba chete, ngazvinanganawo nemhuri yese. Mai Ngwenya, pane nyaya ndoda kuti mutsimbidzire again. Ino idambudziko roitwa nana baba iri, zoti even nyangwe mari inenge iri mukasaje kababa, all resources, ndeipi imwe impact yazvinayo pamaissues aya, kwete nhasi or even mangwana, kuti everything chinoita revolve around munhu wani. Iyo inotyisa. Ini ndirega nditaure from my own experience, semunhu ari kurarama sechirikadzi. One thing chandakaona mukati meupenyu, kana mai vakasaziva kuti mari yedu iri kuitwa sei, iri kubvepi, baba vanogona kungofa all of a sudden. Ende mai vaya vosara sekutaura kwamaita vava padriver seat yeupenyu, ndo vakufanira kuziva. Ende chinozongooneka manje kukolapsa kwezvese zvainge zvichiratidza kunge zvakamira, nekuti mai ava vanaka havasi kutoziva kutoti vana baba vamwe vanongoti mari yesauti inogara panapa, haagoni, hapana bhajeti mukati memhuri iyoyo. Ende munhu anenge achiuya achitarisira kudya zvakakwana, but hapana chaaisa patafura kuti padyiwe. Zvinhu zvese izvozvo ndofunga panyaya yemafinances, zvinoda kuti zvive pachena semhuri, tigarire pasi zvinhu zvatinazvo zvatinowana, chii chatiri kuwana, zvoshandiswa sei, zvishandiswa zvacho tobatsirana kuti zvikwanirane nemanidzi eupenyu hwedu.
but maybe musati mapfuura ipapo pastor ndaida kudzokera kuna vachinyandwa ndimbomubvunzawo imimi vana baba hazvikunakidzi here kuona mai vasingagoniwo kuisa bhalbhu muchiratidza ubaba hwenyu mukaona ndakugona vhiri ndakugona kusunga mombe zvese ndiri kugona hamuzofika useless here ndo zvandaida kuziva wa shuwa kare ndo waitonzi ubaba ihwohwo kuti kese kanhu kanotonzi mirirai baba watange wadini wasvika but kwatakuenda neupenyu iye zvino vanhu vavhurika makambotaura imi mukati mubhuku renyu marriage is an eye opener kuti marriage inozarura pane zvimwe zvatakutoona kuti izvi zvaiitwa nevamwe vakuru vedu vekare kwakuri kutsikirira wanamai should be able kugonawo kuita zvimwe zvinhu ngativagadzirire upenyu hunouya hazvirevi kuti rufu ndibaba chete vanotanga kufa dzimwe nguva ndimai but ngatiti ndibaba wacho imba inofanira kuenderera mberi kwete kuti nekuti imwe memba isisipo zvezvataurwa namufundisi musha ubva wakolapsa munonyatsoona kuti vana havachaende kuchikoro pamwe imba yavaigara nekunzvimbo kwavaigara vakutotengesa vakuenda kune rimwe rukishini kati vana vakuenda kumusha kati vakuchengetwa nevamwe vanhu vanga vasina kujaira inhau dzekuti hatina preparation yatiri kusiya taitira mhuri dzedu kufamba kwehangaiwa havisini kuti whether ndibaba or ndimai vari kushare same experiences ishiridzi because 24/7 vari vese I've seen kune mamwe mafamilies ekuti baba vanga vane mashops I've seen ndiri kumaraini kwandakakura pane mashops akanga aripo handichazotaura hangu zita kwakune mabhazi mashops ndokwataitonotenga tese kumaraini the moment pakafa baba mashops akavhara mabhazi gone mupfungwa dzevanhu vanointerpreta uchiti vana vakadya mari yani yababa of which vana havana kupiwa pekutangira kwaisevhiswa mota mudharaega ndiye aita sei matai kwaaitenga kwakachipa ndiye aiziva chikiribidi chaaita kuti awane stafu so vana vari kutangira pazero saka kune vanhu vakateerera rimwe zita replanet earth in Hebrew rinonzi Ziklag zvinoreva kuti anything can happen anything can happen and by the way tiri kurarama mazuva edenda rakaipa recovid hakuna munhu ane license yekubata maoko hakuna munhu ane license yekuronga burial order this and that it can happen to anyone so let's prepare life then kunana baba bvunzo uda kuya hamufarewo here kuti mai varonga or something mavapa mikana zvikwanisirwa zvekuti varongawo masvika kumba maybe kuda nemaprofits avo maona pagadzirwa zvakamufarewo here izvozvo zvinotofadza kuonawo kuti ndine munhu ari pamusha wekuti kana ndisipo ndoziva kuti mhuri zviri kudini zviri kufamba izvozvo izvo zvakakosha kusanganisira kuti kana ana mai ngativapewo mukana wekuita mabhizinesi ngativapewo mari timboona kuti kana vachizviita vari ivo vanoita papi tichivabetsera tichisimudzira kuti upenyu hwedu huende mberi mumwe musi basa rinopera mai varipo hatizongotarisani togona kutochengetwa nemari iri kusenzwa kana kuti kutozopinda basa kuri kusenza mai tikatoona kuti akubatsirana zvinhu zvedu zvichifamba zvakadini zvakanaka mai Ngwenya imwe hangaiwa inoziva makona ese inoziva kwavaienda everything I've seen wamwana namai kumwe kwacho tinogona kublemana nababa kuna mwana namai wekuti ukavabvunza kuti baba vanoshanda kupi handizive kwete kuti baba vairamba pamwe baba vanogona kutoti handei mudzimai wangu kwandinokorokoza uko mai havadi chakati handizive this and that vanenge vari patii hobvu vanotora pisi rechingoisa dovi rimwe chete majarini rimwe chete kaonyeni munotokudii papapo inini ndachida kunzvenga mubvunzo wenyu pastor because zvechokwadi vana mai variko vakavharika zvakadaro vanofunga kutoti vakasvika pavakaroorwa saka vari kutongochengetwa sevanawo vamwe vari ipapo vatori programu yababa but ndinoona sokuti madzimai akati ngwarei inini kana apuwa mukana saka mudzimai kana uchida kuti afe kugona kwake muuraye pane mamwe maareas chero kuve productive kwake chero kuve
innovative kwake hamugoni kukuona because imimi sure ngatibvumiranei munhukadzi ukamupa hupfu anokupa sadza ukamupa chawamupa anowedzera chero mwana murema kumupa okupai mwana bheki saka tiri kuti isusu vana mai vanomiramira kana vaine motivation yokumiramira but vakangopota vachingotasirwa ugoniwe hauna kungwarasa mainingi iwa murume wake anofanira kuve number one supporter wake kana achimuuraya esteem yake mukadzi hana chaanogona kuita mukaona madzimai anoencouragewa to be the best of who God designed them to be vanoita zvinhu zvihombe vanofanana nemukadzi yari kuna proverbs oti hanzi murume wake anotozikanwa pasuo peguta kutoti ndi murume wamainingi nekuda kwemashandiro anoita mai vavo kwete kuti vari kutonga zvatamboti mushamukadzi aiwa but kutoti mushamukadzi wokutoti mukadzi uyu musha haufi makambozvona here mipasta kuti kana baba wakafa dzimwe nguva musha unotoita zviri nani but pakafa mai musha iwe motoziva toti vakanonoka kuroora baba pakasauya vamwe mai baba wamusha watofa thank you maminitsi edu ari kumhanya vachinyandura imwe hangaiwa kuti ifare zvizvimwe zvainoda mungagone kurova kana 2-3 mapoints ya zvinoita kuti imwe hangaiwa ifare zvimwe zvacho maingwenya vazvitaura we don't expect isu sevarume kuwana zvinhu zvatisina kuisawo mazviri ndoda kutaura nyaya dzerudo ukapawo rudo uchawanawo rudo in 10 ukaisawo mari patafura unodyawo zvakadini zvakanaka kwete kuti unotarisira huku yemari yausina kudini yausina kusiya pamba kana kuti mari isipo munhu otopengera izvozvo saka ngatiitei kuti mishadi ifare vanhu vanotaura kuti marriage is an art ine nzira dzakawanda dzinoita kuti mumusha muve nechinyi muve nemufaro ana mai vane zvimwe zvinhu zvavanotarisirawo kubva kuna baba appearance yavo haingokarukiki yaitika ngativagadzirisewo misoro ngativatengerewo dzimwe mbatya dzatinoyemura tichiona mamwe madzimai akapfeka tizoti mai vakachena ngatiitei kuti zviyo pamadzimai ani pamadzimai edu izvozvo zvinoita kuti muve nemufaro mukati memba yedu thank you maingwenya kuti imwe hangaiwa ifare chii chimwe chinodiwa pastor ini ndoona sokuti maybe kuda pamwe ndakudzokera masure chaiko chimwe chinoita kuti hangaiwa vanhu vafare kuve necommon denominator kana vanhu vaine nguva yokunamata vari vese kana vanhu vane nguva yokutaura zvamwari as a couple respect yenyu inoenda kuna mwari but wamunoanswer to ndimuridzi weinstitution saka dambudziko ratiri kuita nderekuti vanhu vari unequally yoked vanenge vasingagoni kutaura imwe havana imwe area yavanotaura common language dzingaa nyaya dzekunamata havana common language nyaya dzekubasa havana language yakafanana nyaya dzeeducation havana nyaya dzebusiness havana dzevana parenting havana vozoti dzimwe hondo dzinouya kuzovataka marriage dzinobva dzabisa mufaro wavo but ndoona sokuti chinhu chatinofanira kudzokera is going back to basics mukatarisa muchato wemueden it was the most perfect marriage why because kwakusina mainlaws kusina chi waingove wehangaiwa dziri tu but pakatanga kuwandawo zvimwe zvinhu zvino pakatanga matambudziko saka vanhu vakadzokera kuti ivo vari tu vakoshesani kudanana isi tiri tu kunzwanana tiri tu tisina kuna vanhu vanotsvaka maopinions ekurana marriage yavo from everyone saka ivo marriage yavo hairani on their own two principles vanoda kunzwa kuti imi munofungei nezvaitika vakangoita problem vanotsvaka stadium yokutonga nyaya yavo saka hamugoni kufariwa imomo thank you chimwe chandofungawo chinoita kuti hangaiwa dzirambe dziri dzese dzinenge dzinoadmayana muno kudaro hapana munhu asingadi kuadmayiwa maingwenya mataura nyaya yekuappreciata I've seen kuti kuno mwana nababa wasinga appreciate madzimai avo kune mamwe madzimai wasinga appreciate wana nababa varume vavo then kuna nababa wakateerera kuna vamwe varume kuti vanobva vatoya kumba kuti manzwa sei mainhingi maimbiro avo asati amboona kuimba kwakadaro kuna nababa imwe advice yandingakupei hazvina basa kuti kuchechi kuna mai vanga vachiimba sei zvimwe zvacho garai nazvo mukati memwoyo yenyu mokomborerwa mega najesu wenyu zvimwe zvacho mukanozisheya nemadzimai enyu muri kuita songe muri kuadzikisira then varipo vamwe varume vasingadi kuappreciata madzimai anotuka madhiresi bvai pano endai uko zvinoita kuti mamarriages edu asave sweet. I've seen also kuti varume vanoda respect amene munhu unofunga kuti kudiwa
chinyandura. Ichokwadi. Nyangwe pangava pavanhu kana kumba tiri tega, baba vanodawo respect inobvawo kuna mai, ende kana mai vakagona kurespekta baba, muchaona kuti nevana mukukura kwavo vanorespekta baba. Unoona kuti mai vakasarespekta baba, unogona kusara wangowo baba, but vana vachitokupa manickname, paunosvika vanenge vatori nezita rekutaura kuti Mr. So and so vasvika and so on. Saka zvinotangira kuna mai, even vanhu vekunze kuti vagone kukudza baba, zvinenge zvichitobva kuna mai, kuwedzera futi pamufundisi, even kuappreciata. Baba vakaita zvavaita, kana vangadaro vagadzira dhora mbenge rakwachuka, vana mai vakangotenda ubadzi, unoona baba vakutsvaga kutonotenga sando kuti ndezvipi zvimwe kana wardrobe, vakutokwachura nezvirira ichi kuda kuedza kugadzirisa. Saka zvinhu zvinoda kuti vakaappreciatwa vanotsvaga kuita more, zvinoita kuti mufaro wedu urambe uchienda kumberi. Ndotenda. Mai Ngwenya mune 1 second. Zvimwe zvamungade kutaura kufamba kwehangaiwa. Pakufamba kwehangaiwa zviri possible, pastor, but hazviitiki automatically. Zvinhu zvokuti every day tinofanira kutarisa kumezha love meter yedu kuti tiri kufamba pamwe chete here, because pane kumwe kufungidzira kuti tiri kufamba tese, munhu achifamba, we are doing one person. Let's do us mu relationship. Zvino zvidiso zveumwe, we meet halfway, hanzi marriage, bring and share. Thank you. Hatisi kuita zvemunhu one. Saka kuti mufariwe, zvidiso zvemunhu wese ngazvikonzerwe. Tinokutendai vadiwa vateereri nekuteerera kwamama kaita chirongwa. Musoro wenyaya wanga wachiti kufamba kwehangaiwa. Tinokuimbisai kuti masondo ari kuteera tichaendera mberi nepart 2 yachange tichidzumburudza kusakura nekuzunza nyaya yekufamba kwehangaiwa. Mwari akukomborere nekusingaperi. Amen. Jesu ndishamwari wedu, mtakuriwe zvitadzo, isu tinokomborerwa, unonzwa minamato. Tashaya runyararo, tinorwadzwa mumwoyo, kuti tisabvumira zvose kuna Jesuyo, kuti isu tinoyedzwa zvimwe zvetatambudzwa, tisarasa rudaviro, namata kuna Jesu. Ndiye shamwari wedu, kokutakura dambudzo, unonzwa kutadza kwedu, vumira kuna Jesu, kuti tashaya masimba, taneta nemitoro, muponesi mubatsiri, vumira kuna Jesu. Vashamwari vakushora, namata kuna Jesu. Iye unokutambira, kumbira kuna Jesu, kuti tashaya masimba, taneta nemitoro, muponesi mubatsiri, vumira kuna Jesu.
kushorana mata kuna Jesu iye unokutambira kumbira kuna Jesu. Ngatiimbe rwiyo rundotifadza nguva shoma toenda kumusha usiku wapera muziyosvika tinoenda kumusha zvino tinoendayo kumusha tichasangana madambudzo aperaiwo nguva shoma tinoendayo tichaita basa rotinokwanisa nguva shoma toenda kumusha dzidza Mwari dzinodzidzisa tinoenda kumusha zvino tinoenda kumusha tichasangana madambudzo aperaiwo nguva shoma tinoendayo tichafamba munzira dzisine nambo nguva shoma toenda kumusha moyo yese inofarira tinoenda zvino tinoenda kumusha tichasangana madambudzo apera nguva shoma tinoendayo tichazorora iyo kubva mudambudzo nguva shoma toenda kumusha kuchema musha tinoenda kumusha zvino tinoenda kumusha tinosangana madambudzo aperaiwo nguva shoma tinoendayo tinoenda kumusha tichasangana